Kweduno mabuja madokachere dzauya nhau dzozuva rokutanda mwedzi uno waiye kubvumbi ipapa nyasi uno Dog Court Douglas Court aenda kumapurisa akati ini ndikuda kutosungisa wanhu waakandibira foni iye nyakundibira foni Luckmore Gapa pokare naNicholas hama dziripi akandirowa. Zvese zviri pavhidhiyo pakanyangariwa rikaiti kuona kuti wachaipedza yakaita sei iwe. Apawo mapurisa aripe kana chibodzi chaareketa nezvazvo kuramba wakatonyarara zvaunge wasiri kuziva zvakaitika. Rekaiti rambe takaringa kuona kuti zvichaperera kupi nokuti zviri kubva zvaburika pachena kutoti wanenge wane rusarura mhanduwe wanoita wamwe ndo kwamainini wamwe kwamaiguru. Rekaiti rambe takaparinga ipapo. Douglas Court ati pokare agotonyora padande mutande akati aiwa ndiri kutenda vari kunditsigira vari kundipa masoko okundisimbisa asi awa wakandiwenga kuti ndiri murungu ndiri munhu mutema kwaigwendai gochimbidzai kupora henyu asi anenge aramba ngauye titambe macheso bhorodhera apa. Imi pakaita kunyangariwa rikaitione kuti zvichaperera kupi. Womasangano akamirira nyaya dzebumbiro romutemo wanoti iyo NCA yamadhuku iyo CDF yana biti no CDP nomamwe wagotoburika wakati aiwaba tichazvidaba tatomira izvezvi kuti tireke kuenda mberi nonyaya iri kuitika iyo yekunzi kwaiti kutsvaka kuti vanhu vari kudei kwaita patasiyana nazvo izvozvo taakuchida kumirira kuona kuti toita sei nowanhu kuti wanhu wasimuke zvakasimba. Rikaitione mhanduwe kuti zvinoita zvichaita chere kana kuti wakatokombiwa kare zvawanenge vari kuronga zvese zvinenge zviva zvaburika pachena kumasiyawo so zvaiitika nguva iya yana Tsvangirai. Rikaitione mhanduwe kuti pakaita sei ipapo. Hurumende yaburitsa magwaro mairi yairi kuti iyo ida kuwaka mapindawo dzimotika panosangana mugwagwa waRobert Mugabe naChiremba pokare ino panosangana mugwagwa waSeke naDelport. Rikaiti goona kuti zvinoita sei wachazviita rini. Zviri kutorwadza kuti zviri kundoitiwa maHarare dzimwe nyika dzimwe nzvimbo dzese wakomana budirira chinoita sei kuti inotosimbira nzvimbo ibodzi mhanduwe kunge ndo zvega nzvimbo irimo munyika mese. Rikaiti rambe takaringa kuona ana Bulawayo ana Gwedu ana Kwekwe ana Mutare nokwedu Buja kuri kudawo kaiwaya kohoko goramba muchisimbirira nzvimbo ibodzi idi zvakaita kuoma chaiko. Rikaiti rambe zvedu takavhura ziso tinenge tichinyepana. Mapurisa oZRP agoburika akati takapfura mbavha tikakona kuuraya dzinosvika 4 pokare tikasunga mbiri dzacho. Mbiri dzakasungiwa kwaindi Nelson Chitima ane makore 27 naEdson Guvira ane makore 30. Ipapa kwaiva kapfa ndiMike Manyima pokare naOffice Chanakira novamwe kwaiagotenziwa unzi Atenzi nomumwe agotenziwa unzi Chris waribe kuziva kuti imbanani wanhu iwawo. Pakanyangara. Rikaiti rambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi nokuti kwaiva wakapfuriwa kuWarren Park pakaita kuoma chaiko mhanduwe. Makambani anoita basa nehurumende ari kurwadziwa fani nonyaya yehurumende yekuti iri kubhadhara basi mazigi kutaura kuno wakomana pakanyangariwa. Apawo kwai hurumende iri kubva kana anenge achida madhora ngabva atinyepe tomupa madhora asi madhora yacho anoburikaba kwai unobva watinyepa kuti udai kutenge nokudii imi nokuti zvinopera mushechere izvi. Bhangi roFBC ragoisa mubayiwa kuti ndiye aite agere hunde webhangi roFBC. Aiwa rikaitione kwaichatanda basa zuva rokutanda mwedzi wachikumi chaiwo. Tinoramba takaringa kwazvinenge zvichienda. Wamunangarwa waburika munyika waenda kunyika yoGhana kwai kumazuva 3 mhanduwe wari ikweikweyo wachiita urendo hwenyika.
rekai tione kuti wachabenuka wakabatei. Peno wachabenuka wachiti aiwa maZimbabwe kwakuenda mahara kuGhana heno, rekai tirambe takaringama. Hurumende yaMnangagwa yagoti iyo tiri kuenderera mberi nokutsigira mabhizimusi omunyika. Waburitsa SI 59 of 2026. Wakomana kwai ipapa mishonga yekuchenesa mvura ichabvumiwa kubva kunze kwenyika. Zvinogara vanhu mudzimba mafenicha, masofa, machii zvese zvichabvumiwa kuuya kubva kunze kwenyika. Pasta yekujava ichabvumiwa simbi dzichabvumiwa zvinhu zvinoseenzesiwa nomainjiniya zvichabvumiwa unobva watoona kwai bhutsu dzichabvumiwa mapepa nozvinhu zvakapirindiwa kwai zvichabvumiwa kubva kunze kwenyika. Unobva waona kuti right. Kwai nozvinoputira zvinhu mapurasitiki nosimbi zvese zvichabvumiwa kuti zvibve kunze kwenyika. Iwe panopfiwa gore rino, rekai tirambe takaringama ndiwe. Hino kuti makambani acho anga akazvinadzirira chere kuti ndo vanenge vakutengesa zvese izvozvi. Pokare kwai samende, zvinogadzira samende kwai zvichadiwa kuti zvibve kunze kwenyika. Iwe pano nyaya apo rekai tione. Kureketa kuno zambuko reBeit Bridge riita kuhwadza nokuti vanhu vari kubirwa zvinhu zvavo wakomana kwai vanhu vakatenga mibhedha yavo nochichichi zvese vari kunonzi tsvetsai apa paribe kana chibodzi chiri kupfuura. Rekai muzonzwa rimwe zuva kuti kwai zvapisiwa paya. Ndizvo zvinenge zvichiitika izvozvi. Pakaoma chaiko, pakaita kunyangariwa chaiko. Tinoramba takaringa kuti zvinoenda nekupi chaiko. Uku wana waKuran wanonzi Tom naSam kwai tauya tabenuka kuti titambire Zimbabwe kubva kutambira England mutambo wekiriketi. Rekai tirambe zvedu takaringa kuona kuti zvinoenda nepi. Tinoramba takaringa, tinenge tichinyepana kana zvaakiitika. Izvezvi kureketa kuno toringa dziri kuitika pasi rese racho rokutandira muSouth Africa. Koka uyu mudzimai anoda waBester, Watabo Bester Nandipa Magudumana. Aiwa kwai Magudumana idi atoita izvezvi ano Magudumana omwedzi mina yomimba apa ari mujere. Imi pakaita kunyangaritsa ipapa. Rekai tigoramba takaringa kuona mapurisa okuSouth Africa ari kutoti iwo vari kutanda kutoti waite inonzi drive through police station. Kwai unondosvika woreketa wakagara mumotika mako uchibva wareketa kana uri kuda kuitirwa mudhindi mapepa kana kuda kusimudza nyaya dzako uchibva wandoita urimo mumotika mako uri kuburika. Tikati zvisvino dai zvatoita kuti waiwanze yakadando peno zvaiseenza. Rekai tirambe takaringa. Kambani yoFord yagonzi kwai iri kubenutsa maFord Ranger XLT pokare nomaWildTrak. Iwe pakanyangarapo. Ukuwo kambani yoToyota iri kuti mahino marori yawo mahino kwai ngaabenhuke tiyagadzire zviite zviri nani. Tikati aiwa zvisvino kana machimbidza kureketa chete zvakanaka zvisvino zvakadaro. Uku kuZambia wafana wechikoro chofundo yepamusoro choUniversity of Zambia. Kwai vari kuda zvekuita zvekutamba vari kutoita kung'ara izvezvi. Vari kutoreketa iwo kutoti aiwa zvinhu magariro atakaita pano kwai magariro uri kugara magariro anenge owanhu vanouchapa vanhu vanotsambwa pese pese. Aiwa kwai zvisvino rekai tione kuti zvinopera sei. Hurumende yeBotswana yaisa demo rayo mandiwe kumakombi nevanhu vese vanotakura zviwanhu. Wakati right. Paribe ari kukwidza mari yokutekairisa yewanhu zvamamurida kuita zviya kwai paribe. Izvezvi kureketa kuno vari kutoreketa iwo kutoti aiwa tabenuka mandiwe kumitengo inge iripo mwedzi wazvita wokupera kwegore rapfuura. Ndo yaakuseenza izvezvi. Botswana pakaita kuoma chaiko. Apawo mangwana kwai Dhumabhoko anenge achireketa newanhu. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. DRC kwai yatoti tapinda horode mandiwe nokuti takaenda kumitambo yepasi rese kana ikaitiwa. Mitambo yepasi rese yeWorld Cup
makore anopfuura 50 wari beki mbokuenda. Aiwa rekai waiti holiday kughana kwaizvitupa zvowanhu zvaakukwanisa kubhadhara mari mhandiwe wasimbawo. Kwai ipapa watokwanisa kutoti chitupa chomunhu ega ega chinokwanisa kubhadhara mari wachaseenzesa bana mastercard nana visa. Zvavo wana hurumende dzinofunga. Rekai tione izvozvi ndo zviri kuita manje nyaya dzechikara chiya chakareketiwa chiya ichi. Hokoyo nonhamo pane achabatiwa ipapa apa zvokuti inenge ichiita kuhwadza. Rekai tirambe takazviringa hedu. Nyika UAE kwai yagototi komana United Nations Security Council ngaite kugara musangano chimbi kureketa kuno kitira kuti Strait of Hormuz kwai Strait of Hormuz ivhurike. Wakomana zvahwadza. Rekai tirambe takaringa kuona iye Trump ari kuti isusu manje tiri kuburika kuIran. Nyika dzana Britain nevamwe kana achinge achida kaende ega kozvitorera Strait of Hormuz. Hui kuda kuti netsa kuti ndisu tinozonzita imi chindobvumai kuti machaiwa kana wakomana. Rekai tirambe takaringa zvedu. Apawo tiri kufara, nyika yese pasi rese iri kufara kuti watariana watadza kuenda kumutambo uyo pasi rese World Cup gore rino kochitatu kakatedzana. Tikati makona rambai muchiita kudando ndozvinoda kuitiwa izvozvo. Rekai tigoramba zvedu tichiringa kuti zvinoenda nekupi chaiko nokuti tinenge tichindonyepana. Ipapa kwanyasi aiwa tagumira pano ndini wenyu mhandiwe onau.